Emerson Mnangagwa Junior onzi ndiye ari kubetseredza panhau dziri kungotaurwa dzatikuona panguva ino dziri kuwana the vice president Constantine Chiwenga vari in attack. Havanyatsi kuona kuti panguva ino anytime anything can happen to VP can be ousted. VP vanogona kungotandanisiwa tichinzwa nhau dzemareshuffles ari kuitika neari kungotaurwa. Zanamira mashoko anobuda chitogwa panapa vanoti wasubscribe like on the bell icon. Tiona pahendo yemapolitical analysts wakaita sana manjera sanoda kuposta this picture Emerson Junior udanyara chiti heavy casualties expected from members perceived to be from Chiwenga faction, both in cabinet and civil servants. Emerson Mnangagwa Jr., who is also said to be the de facto head of state security, has been a pivotal advisor to his father on this. A few will be fired. No mashoko anobuda chitogwa panapa ana majara jesu achiti vakuna naEmerson Junior ndo vari kutokrafta, ndo vari kutorawo foundation yekuona kuti zvinge zvakamira sei. Tiona aitaura mashoko ekuti panapa achiti macasualties akawandisa ari expected kune maloyalist aVP Chiwenga. Tichiona these guys vachipeva the way for 2030. Tinoona kuti panguva ino vari kunyatso kurova elimination, kuti wakangoona chete ari ngori alaya VP Chiwenga otongonzi nebanga otosaburwa otosara. Mashoko atikuona panapa akaifumurwa namajara jeros vachiva vachiexposa chokwadi chiripo chikuitika in the regime. Tudze mafunguro enyu matudi pamusoro pechiitiko ichi pena comment section yedu apps. Subscribe or like, turn on the bell icon.